Masara Simrez Mabotoga Shiram Chunga Change Massacre and Confessions, Tanduita E Glory, and welcome back to this episode. I'm Zara sitting in desk, it's actually feeling more comfortable. Munofara ere. I hope you're having a wonderful Thursday. Could say Kubasa. Mzora Nasitine Yads, and you are sat up in the Miads, and Danda Kungo Kuze, guys, on Sunday morning, na 10 o'clock, Munwe Sepano, those are the name of church, as for Mungo Zuko church, but Ninga Snow church via Munwe Sepanap, Tinenya ya more mwana akakura asina mabereki akangoti achivhurawo maziso akuma 2 years 3 years akanga mai pakanga pasina mai vanga vatoshaya ndichangoisa kaclip kadiki pastor havanyatsodzwa chishona so we had to use English anditika ngaingoisa kaclip kadiki so that muwane mahlavuzani ka muwane mahlavuzani ekuzovuya muchivaonazve because most of the time Daddy was never there. He was never there. So now I went outside. It was in the dark. Hey, I started cleaning the yard. I was sweeping outside and I was scared. And there's no street lights. Hey, and I didn't even have a jacket. I didn't even have a jersey or anything. I'm just there feeling cold. That's when I knew that actually God can see. Yeah. Prophets are more closer to God than anything. I saw it that time. Because when I was sweeping, I'm sweeping the yard. I just saw something like a light right in front of me. And it was just there. It was just standing there. I'm very sorry. I actually said I'm not going to be emotional on this one, but this is actually the hardest of it all. She was married already. She got married when I was staying here with my mom's sister. Sorry about that. Ndakatipinde munyaya yekutanga hi tete thank you nekubvuma kushandiswa naMwari this way. We are really getting help from this platform. I'm a girl age 27 chitupa vigai please ndapota pane vekuziva vakawanda. I follow your stories zvekudaro and it's my daily bread. Nyaya yangu yakamira yakadai makore apfuura ndakadana nemukomana after 2 months of dating taiwirirana nekunzwanana. This guy told me kuti anosvikirwa nevadzimu. Inini I was raised in a Christian family. I don't believe or want to associate myself nezvinhu zvevadzimu nemanjusi. Zvisinei pasina nguva we started having misunderstandings and we ended up breaking. Papera a month tarambana ndakarota vanhu vakaungana pamba pedu hama dzangu and my ex was there nehama dzake vakabhadhara mari yeroro. Ndaive ndakagara pasi ndichichema throughout the whole process. Akanditi you're now my wife, ndinofanira kuenda naye. Ndakabva ndamuka. I did not understand kuti dzinorevei hope idzi. Nanhasi zvinondinetsa ndikashunga. I don't even know my whereabouts ake today. After a while I met this guy clever. Takatanga kudanana. Everything was okay between us. He was too good to be true vatete, and I would say that the kind of love I wish to have. Pasina nguva yakanyanya 5 months later akauya neproposal yemarriage. Sekuti inini munhu wandaitodawo ende aita zvinhu zvandaida ndakabvuma ndikaenda nenyaya yekuvakuru. The preparation started. Pakaita family dynamics between and couldn't reach common grounds along the way. And zvimwe zvakatanga kuburitsa his true character. 2 weeks before maroro zvinhu zvakakona akabva aenda. We separated. So after this I prayed and God healed me a bit quick than I expected. So I then decided to go out for dates. Maybe nigawana arinani. So I meet people, they can even like me. But pasina kana time, tichingori mu talking stage, munhu anogona kungonyarara, otoenda. And this happened. Now I'm confused and worried. Could it be that there is a spirit inodzinga vanhu here? Or it's redirection from God or what tete? I'm confused. But all I know is I need spiritual help. Ndega ndinozama kunamata. I need assistance. Currently single and searching, hoping God will open the doors upon my love of my life. Dio inyaya yangu. Thank you. I'll be following for help and assistance. Notify me kana maposta. Hey, pakaoma ndo nyaya iripo iyi. Mubvunzo wangu ndewekubvunza kuti hope dzakarota dziya kwaingova kurota here? Kuti brain dzedu dzinoprocessa zvinenge zvasara zvichiitika kana kuti zvaidova nechirevo. Asi pamusoro mataura kuti God healed you. Pambacho unotoona kuti Mwari anenge achikubvisa pazvinhu zviri wrong. Ndozvoona kuti unenge une pressure zvakare society yedu inenge ichitoti kana munhu akwanisa 30 anofanira kuva aroorwa. Yeah, panoda assistance apa. Handizivi hangu kuti vedare munoona sei kuti
hope dziri linked here misfortune yakutanga kuitika kuti vanhu vanongomusiya kana kuti ndimwari vari kuita redirect. Akadii tete, ndinewo nyaya yangu. Ndava nenguva ndichiteerera dzevamwe, nhasi ndati ndiite zviwindi. Nyangu yakamira yakadai, zita muchanditi makanaka. Ndakarerwa namai esingle mom, takazvara tiri 5, 3 boys 2 girls. Takakura tichitambura. Amai vaizama nepavaigona kuti tidye nekupfeka, asi zvainge zvakaoma. Nyaya yanyanya kundiudza pano, ndakabatwa repu ndiine 8 years. I was in grade 3. Handina kukwanisa kuudza mama. Ndaitya nekusatoziva kuti ndotanga ndichiti kudii. Mugrade 3 momo ndakabatwa futi repu nebrother yemukomana akandibata kekutanga. At this time aive neshamwari yake iya aitamba futi nebrother wangu. Vakandibata vari 2. Ndaitsvaka huni ipapo ndiri ndega. By that time ndakanga ndasara ndega. My sister wandaisaudza nyaya nekutamba naye akanga aroorwa. I cried, asi wekuudza pakanga pasina. My mom was also busy. Vaenda kumaricho wodzoka manheru, ende mama vairova vaisatangika. But I blame myself. Dai ndakataura pamwe ndaizowanawo mufaro muupenyu hwangu. Ndanga ndasira kuti friend yebrother yangu yakazondibata chibharo neumwe wake. Baba wefriend yebrother yangu ndo wakatanga kuda kundiita repu. Ndakange ndatumwa kunotora mari yechikwereti kumba kwavo. Ndakasvika vari vega baba vacho vakati pinda utore. Vaive vakagara pabhedhi ipapo, ndaive ndiri grade 2. Ndakasvika ndokumira, vakandidhonzera pamakumbo vakati usatya. Ndokubva vandigadzika, vakada kutanga kundibata mupendi mangu. Ndopakasvika mukadzi wavo vakati chienda. Then grade 3 ndopandakazobatwa repu nemukomana aive brother yeboyfriend yasisi vangu. After ipapo boyfriend yasisi yakazondibata repu neshamwari yake ndiri kuhuni. Shamwari yake ndo yaive shamwari yebrother yangu. Time yakandibata boyfriend yasisi ipapo, sisi wangu watoroorwa. Ndaitira kuti munzwisise, sorry nekurebesa. Mozogadzirisawo nekuisa mafull stop, ndiri kungonyora. Tabva ipapo handina kuzomboita mwana kwaye zvakare. Ndaingogara ndakanyarara, asi kuchikoro handina kudzikira. Ndaigona zvekuti. Asi ndaisava neshamwari. Kuchikoro taienda nehwashu. Saka hapana aida kutamba neni. Mindform taiita ekusoneswa. Taiita zvekusonerwa namama, asi mama vaiita make sure kuti maschool fees vabhadhara kunyange zvanga zvakaoma. Apa takazange tasara tiri 2, ini nebrother yangu. My sister wangu aroorwa. My other 2 brothers vaive kumusha kwavo. So ini ndini last born, tiri 2 girls taitedzana. Ndakasvika grade 5 tikatama kwataigara, asi kuchikoro handina kuchinja. Ndaingoenda kwekudhara. So kwatakatamira uku taienda kumaricho. Nchibva ndasangana naumwe baba muporisa. Maporisa aya ekumamisha vanenge vachitenderera. Ndakangoma kuti vanodanwa kunzi chii, but vatori neuniform. Saka vakanditi kune basa rekucheka uswa. Ndikati ndinoda. Saka ndakatofara ndokutonoudza mama. Takaenda tose kunocheka uswa hwaive hwekupfirira imba. Saka mama kune kwavakange vakushanda kwairima. Vaita zvemabasa emaoko, handichatauri nemo. Mamwe mungazoziva. Saka mama vaisazokwanisa kunocheka uswa everyday kusvika hwakwana nekuti vainge vari busy. Saka vaisiya jeko voti kana wabva kuchikoro unocheka wosunga. Wagona iwowo ndozokubatsira weekend. Ipapo taive takugara tiri 2. My brother wakange wawana basa rekuchengeta pamba vachifudza mombe, vachizvibhadharira fees. Saka wawogara ikoko. Saka one day ndakabva kuchikoro semazuose ndakandocheka uswa. Saka ndakangonzwa ndabatwa muchiuno, ndakavhunduka kuti ndiridze mhere. Ndakatadza, ndopandakaona baba waya vekuti pabasa mupurisa uya akangoti usatya, nyarara, ukangoita noise ndinokuuraya. Ende hapana anombofaziva kuti waurayiwa nani. Ndakangonyarara. Akaita zvaida, but I still remember kuti akatopfeka condom. Now ndakutozvinzwisisa kuti aiitira evidence isaonekwa. Ndakachema, apedza akandisira $5 akati unotenga zvaunoda. Ndakazoenda kumba, ndakangosvika ndichirara, ndikazoudza mama kuti ndinorwara, but havana kuda kunditeerera. Vaitopopota kuti une unyope, munhukadzi, what. Momu vaive neinonzi tough life. Vaimbova musoja, so vaiti kana vachikumutsa vaikudira mvura kuti muka, zvese nemachira acho. Saka kuti utaure navo zvinhu zvainge zvakadai waitotya. I think my sister ndo imwe nyaya yakaita kuti aroorwe ari mudiki. Wakamborohwa akatsemuka musoro, imba ikuzara ropa, tichida kutoenda kuchikoro. Wakangonzoenda kuchikoro uchimhanya, uti ndadhumira pamuti, udzoke pano tiende kuhospital. Zveshuwa vakaenda, asi vakazovaendesa kuhospital wakandosonwa musoro. Iniwo ndiri grade 4 ndakatswanyiwa makumbo, zvigunwe zvese nedombo, ndichinzi iwawo makumbo anofambisa. Ndakanga ndabva kuchikoro ndokunotamba nevamwe parodhi.
ndokusvikirwa tichitamba bhora. Apa ndaive ndisina kusuka nekundodiridza kugarden. Ndakaita 3 days ndisingaendi kuchikoro. Hazvina kuperera ipapo. Rimwe zuva ndichinochera mvura kuchibhorani, ndakasangana nemumwe mukomana aigara kwataimbogara kuye, asi aitova munhu mukuru zvekuma 30 something ikoko. Aitotaura zvakanaka. Saka taigara mujinga megomo, vanonzi kwaMutare, vanhu vanovakira mumakomo chaimo. Saka kuchibhorani kwaiva kusango chaiko zvekuti kana pasina ari kudarika nerodhi unotofamba, hapana anombokunzwa. Akangondidhonzera musango. That time I was in grade 7. Akapedza akabva angotiza. Ndakachera mvura ndikaenda kumba. Ndakasvika ndikatsvaka mapiritsi akawanda ndikamwa ese andakawana emusoro. Ndakatanga kunzwa dzungu ndokunorara. Mama vanoti vakasvika ndakarara, vakazama kundimutsa ndikaramba kumuka, kundizungudza handina kumuka. Apa ndaingova mukicheni. Musi uyu taifanirwa kuenda kuchechi namama Manheru kuPungwe kunorara ikoko. Mama vakagadzira zvese kuda kundimutsa, handina kumuka. Vakasvika pakuenda kuchechi vakandisiya ndakarara imomo. Hameno ndakarara kusvika nguwai. Ndakazomuka mangwana acho zuva ratokwira. I think kwatova kuma past 12. Ndainzwa kupera simba. Ndinouya nepart 2. Pandakadzoka mama havana kumboziva kuti ndambozama kuita suicide. Ndakangopretenda as if everything is okay. Ndakazoti yava holiday ndakaenda kwasisi. Ipapo vakange vabva kuzvara, saka ndainovabetsera nekuvaona nguva yainge yareba. One day ndakarara mukicheni. Bankuru vakauya vakarara neni. Paitwa pakati peusiku. Vakati musaudza munhu. Vaive vakadhakwa kusaziva kuti ndo zvinoita doro here. Mangwana vakafuma vachikumbira uregero vachiti sorry ndakakanganisa. Ndakanyarara. Ndasada kurwadzisa mwana wamai vangu. Mwana wawainge wazvara anga ava wechi2, asi bankuru havana kurega kuuya Manheru. Vakangoenda kuBhawa. Vaiuya vachizorara neni vachinyepera kudhakwa. Holiday yakazopera ndikaenda kumba. Hapana kupera mwedzi miviri sisi vakashanya kumba vakazoenda kuchechi rimwe zuva. Ini ndakasara ndikakuya mabhodhoro ndikanwa. Ndaitadza kuzviregerera kuti ndakatadzira mwana wamai vangu. Ndaitadza kumuudza. Ndakaisa mabhodhoro pakati pesadza ndichimedza ndichifunga kuti ndichafa. To my surprise, handina kufa but ndane problem yemudumbu. Wana mama wachidzoka kubva kuchechi, mai vakangouya vakati ndabayiwa gumbo rikatanga kuzvimba, tikati tichapora. Sisi vakazoenda ndikasarira namama. Gumbo rakazvimba, mama kutadza kufamba, vakaita zimota. Waisvina everyday. I still remember. Paine chikapu chainge chiri mugomba ndochavaisvinira chaizara everyday. Vakanga vasachafambe kubasa havachaendi, vaifamba nechimuti. Ini ndingaita zvese. Apa kwakanga kusati kwaane mafoni. Ndaive ndega tete. Ungada kuziva kuti hama dzamama dzaivepi? Pese apa hama dzamama dziriko, vane mari, vane dzimba mutown, vanofamba nemota dzakanaka. Waiva kuzoona mama vakabata paketi remabhisikiti kadiki diki kaya votodzokera. Ini ndisati ndabva kuchikoro, waiti vakauya waisarara kana kudya zvepamba pedu. Wese chero anamai nini. Ndakazonyora grade 7 asi zvairwadza. Ndakabva ndatanga kuita problem yekurwadzwa muchest. Regai ndimbochema tete. Mama vakazonamatira kuchechi vakapora. Kuchipatara vanga vanzi gumbo rikuda kugurwa. Vakaramba. Ndakazotanga form 1 zvakanaka. Ndakasangana nemukomana ndichamuti Ray, not real name. Ipapo ndaitobva kuchechi iri Sunday. Akandimhoresa akati anoda kuita friend yangu. Ini zvakanakai. Ipapo tuzamu twanga totanga kubuda. Period ndanga ndatanga ndiri grade 7. Ndopanga patanga kubuda mazamu. Saka rina Ray taingowirana. Akandiona yesi shamwari yangu. Ndomhorosa, handina zvandaifunga zvakawanda. Ndopakazonditi anondida. Ndakaramba ndikati handizivi kuti kudanana kuita sei. Akati anondidzidzisa. Saka akazoramba achiuya aitwa nefoni dzemakamera idzi. Saka anga akupota achindiisira ndichitambisa magemu nekuona mavidhio. So my mom vakapedzisira vakumuziva. Havana zvavakataura to my surprise. Vaiti vakamuona iye aiti mhai iwo achitiwo mukwasha. I was only 12 years. Kungoti ndakasika kuenda kuchikoro. Fast forward mukomana akangosvika pamba achitomumbera. Kikiregai ndimboseka. Mai woti titambire mukwasha. Ini pamwe ndio zvinoitwa. My mom havana kubvira vambotaura neni chinhu kana kubvunza. So mukomana uyu akauya one day Manheru tikadya sadza. Ndikatora bhuku kuita homework yangu. Akati uya ndikubatsira. Mama vakabva vati ndakunorara. Takasara ndokubatsira homework. Tapedza akabudisa foni yake akati uyaone ndakaona mashura vanhu vachiitana. Ini ndo ipi? Ndakazoti ndakunorara. Ray akangonditi imbondipawo achondibata uko. Raiwe zirume zigiant. Kurwisa kwaiva kupedza nguva. Akazorara neni. Ndakanga ndakutojaira kuti ndo zvazviri Ray. Akazotonga kuuya kumba nemagrosari achipa mama achiti watova mukadzi wangu.
Ndakangonyarara term 2 ndaitoenda kuchikoro bhobo. Apa ndaigona ndini ndega ndaiva kadiki pamaform 1 ese. Ndanga ndane 13 years manje. Ndakaita 2 months no period. Ndakaudza mukomana uya svikanzi watova nenhumbu. Ini ndakuenda kumusha kwedu. Kana ukasara hauchandioni futi. Pamba paigara aitoshanda. Akangoti rongedza tiende. To my surprise, mama vakandibetsera kurongedza. Vakati munogara zvakanaka. Takaenda kuya ndokusvika kunotokwirwa $7 yebhasi. Kusvika ikoko kunonzi kunyazura. Handichataura hangu village. Vakanditambira zvakanaka. Takagara dzinenge 2 weeks. Mukomana akati akudzoka kubasa. Ini aizve ndakasara. Ndopandakaona kuti kusina mai hakuendwi. Ndakatanga kutukwa uku nekamimba. Waikiya madho avo ose. Vanoswera kumunda wefoja. Waibika ikoko indainzi sara uchirinda tsoko munda. Pasina chekudya. Waizoya kuma 7 manheru. Tozotanga kubika. Zvimwe ndichasiya. Ndikatonyora bhuku tete. Fast forward. One day Christmas. Takatumwa kunogaisa upfu. Nekamwana kabankuru. Iye ainge ane 10 or 11. Ipapo kwaiva kure. Tikapiwa mari yekutenga chingwa nemukaka. Tiri kuchigaya. Ndakangonzwa chakaputika. Ropa ndokutanga kuerera. Tanga takudzoka ndikati mwana wabankuru mira ndikuudze. Iwe chienda kunoudza mbuya. Kakaramba kachimhanya kuenda kumba. Apa ndaiwe nebhagedhi reupfu. Kakaenda kamwana kaya. Hameno akasvikotiyo. Ndakaswerapo. Ropa richingobuda. Waidarika wachinditarisa. Pandaisataura. Mamwe mai vakadarika makuseni. Vakandiona vadzoka masikati zvekuma2. Vakandiona vakati mwana iwe kochii wangogara. Ndopandakaudza kuti ndabva nhumbu. Zvikanzi vamweni vako ndavaona kuchikoro. Kureva kudhuze nekumba. Asi hauna kuvaudza. Mai ndatumira vamwe bamunini kuti udzai mama vauye nehembe vanditore zvekuma12. Asi havana. Bamunini ivowo ndiwo ndakapa zvese zvandainge ndatumwa kutenga. Vakadya Christmas ndisipo. Ndakazoona zuva rowira. Hakuna auya. Ndakasumuka ndokubvisa kazambia nedhuku. Ndokutora zvese zvaibuda. Ndakaputira. Ndakatanga kunanairira kuenda kumba. Ndakasangana nevamwe bankuru vaigara kumashopu. Vakati kwakanaka here mainini. Ndakamudaira nemusoro. Vakati ko murume wenyu asati adzoka. Ndikati aiwa apa ndaiyera ropa ndichifamba. Chadyiwa hapana kubva kuseni. Ndakafamba kwakadoka ndichingoedza. Dzamara ndisaoni pandiri kufamba. Ndakazosangana nemukadzi wabankuru firstborn emumba Manarei. Vakati ko chii ndaingochema. Ndo vakati kwana mai hamuna kuvaona. Wasouya ikoko nehembe dzenyu. Mai guru ndo vakagashira ropa. Vakanorasa mutoilet nekuwacha zvese. Vakazoona skirt 1 yakanga yasara murumu mangu. Ndikazopfeka. Vakazouya vamwene vakapenga kudya magakama mbishi chaiko. Ndakatukwa chiure chose. Hanzi unonyepera mwana wangu kuti akakupa mimba. Hanzi kuti nyaya dzakuswera pazuva watadza kuenda kwasekuru padhuze kunovaudza. Pandaida kudavira kuti zvazvisingaiti kwakuri kure. Ndaibva ndanzi hure nyarara. Ndakachema usiku hwese. Fast forward. Rei akazouya tikaenda tese. Akasiya basa kuya kwaishanda. Akazotsvaka basa kure kumaplaza. Ndakamuudza zvese. Ndakamboenda kunoona mama ndikavaudza kuti nhumbu yakabva. Havana chavakataura. Vakangoti ndaifunga kuti pamwe wachatidzoka kuchikoro. But she said nothing. Takadzoka kuplaza naRei kutanga kugara semurume nemukadzi. Nhumbu yakazobata ndikanozvara mwana musikana. Rei akandisiya kuhospital. Ndiye ndichauya. Mwana akanga asina kana chii zvacho. Mama ndo vakatenga. Aiwe nekamwe katauro kaionesa zviri kuseri. Apa muri muna Juni. Zviya zvekuti mwana anofa nechando zvinongoitika kune vanhu vane mari. Mwana akakura. Rei akauya kuzotitora. Mwana anga ane mwedzi. Takatanga maricho kusakura munda dzevanhu kuti mwana awane sipo nemanepu nekuti tidye ipapo. Takanga takulodha. Rent yoda kubhadhara. Zvazvakaoma. Fast forward bankuru baba vakamusikana kakanditiza kuchigayo. Wakana poison wakafa. Takaenda kurufu kumusha kuna vamwene. Ndakasvika nemwana ave ne3 months. Ipapo vakamubata. Amenu vakati haswe pano nekuti musikana vamwe vose vanotanga nevakomana. Fast forward takadzokera. Hanzvadzi yangu dzakazouya kuna Rei. Vakati ndiwo akamitira hanzvadzi yedu underage. Apa hudi kuroora toda kusungisa. Akazomwa poison tasara tega. Takamumhanyisa kuchipatara nema next door. Baba vaRei vakauya vakatitora tese zvikanzi kumusha kune dare muri kudiwa handei. Ndakaenda. Vamwene vakavava. Waida kuuraisa mwana wangu. Mwana haaswe pano. Regai ndimboseka. Mwana iye kufanana kwaakaita naamwene. Iye naRei wacho hazvitombodikana DNA. Tichiri kutongwa Rei akasimuka akabvuta mwana makazara vanhu. Akati ndakunozviuraya zvese nemwana wacho nekuti maramba mukadzi wangu.
Yakazowa batai murume mukuru kumudzinganisa akazodzoka vakutaurirana tikazodzoka kwataigara. Ndainge ndakutengesa pamusika ndichifamba door to door takugara pamba pataichengeta. Ndaita zvese Rei akagara. Ndainge ndaane 15 years ipapo. Taiwe takasiyana ne10 years naRei. Ndakazoti izvi ndazvitadza. Ndakamutiza ndikanopa mama mwana ndikaenda kwasisi vakanditsvagira basa ndikariwana. Musi wandangosvika kumba kwavo ndakazofuma kuenda kubasa. Fast forward ndaichengeta mwana wangu, everything ndaiita aina mama. Ndakazotanga kudzidza ndichishanda ndikazonyora form 4. Ndakazosangana naHabi ndane 19 ndokuzoroorwa nawo. Nawo tava nevana vedu 2. Now I'm 27. Problem yangu iri apa tete 1. Ndinokangamwa zvisingaiti. Chero pandaisa mari chaipo ndombosvika pakukangamwa kuti ndine mwana kana akarara. Ndichida kuenda kumashopu ndozodzoka muroad kuti ndasiya mwana. Problem number 2. Handidi noise kana kunza mwana achichema zvakanyanya. Ndinonzwa musoro ndopedzera ndarowa mwana kuti nyarara. Kwete mucheche aiwa ndoriwa mukuru ane 6 years. Munongoziva vana zvavanoita. Imwe problem number 3. Ndiri kutadza kuzviregerera kungoti dai ndakataura wakasungwa pamwe ndaizowana closure. Ndiri kutadza kuzvikangamwa. Dzimwe nguva ndorota zvakaitika ndinobva ndatsama kumuka ndisingadi kutaura nemunhu. Ndinombofunga kubuda mumba ndosiya zvese nevana zvese nefoni ndoenda kure kusina anondiziva kuenda kusingadzokwe. Asi ndikafunga wana wangu ndochema ndosiya zvese. I feel like I failed my life. Problem number 4. Mwana wandakaita naRei ndikamutarisa ndinonzwa kumuvenga asi ndinozama kumuitira zvese nepandinogona napo. Asi rudo chairo ndinonzwa kuti rushoma. Ndofila kunge baba wake wakandibira childhood yangu. Now ari kusvitsa 13 years. Munamato wangu asaona zvandakasangana nazvo. I'm still learning to love her. Now conversation yedu yanani asi ndine hasha dzakawanda. Dzimwe nguva ndinoitira vana hasha chero murume pasina zvandaitwa. Dzimwe nguva ndinoramba bonde ndikafunga zvakaitika. Handizivi ndingakangamwa sei zvinhu izvi. Chinhu 1 chandinotenda mama chawakandidzidzisa kunamata nekutsanya. Ndinonzwa nekurerukirwa kana nekunzwa kuremera. Ndasiya zvakawanda sorry zvenyu nekurebesa. Right. If I don't say anything, Mwari hafari nazvo. Nyaya iyi inorwadza. This child akatanga kuabhuswa kubva rini achiabhuswa. How many men, how many varume vakaurara nemwana taking advantage of mwana before asvika grade 7. Vangani varume vakarara naye vekuuswa vakapfeka condom. Murume mukuru muporisa, chero usiri muporisa weZRP, the fact that uri muporisa munhu, a law enforcement agent, pfeka condom chirara nemwana ari below grade 7. Mai kutora dombo vachitswanya makumbo. I need you to understand one thing, mhuri yeZimbabwe. Ndoza kuti tiri pamalevels akasiyana pakuunderstanda vana. I need you to understand one thing. Vana vane malevels development chaipo. Kutamba kumwana, it's part of development. Saka kana mwana akatamba akaevegwa, how do you expect mwana kuti azive kuti anofanira kusuka ndiro? Kusuka ndiro nekuclean it's your responsibility as an adult. Do you understand me? Of course, munoti, girls, we are to help. But it's not the child's responsibility kuti azive kuti ndofanira kutsvaira my responsibility semunhu mukuru. Saka kana mwana akaevegwa, mwana akatamba, wotora dombo, wotswanya mwana makumbo. What is that? As a mother, chero chi tough love, you know? Chero chi tough love. What kind of a mother does that? Kutora dombo, wotswanya makumbo emwana. Ai, bagiti. Mozoera kuti mubhaibheri pane panonzi kwai Mwari vakangotsama vakavhura nyika munhu akamedzewa. Ai, papo ndopashuvira. Ndinoshuvira kuti Mwari dzimwe nguva pamunenge muchiabhusa vana paipa munozoera kuti Mwari anenge achizviona. Ndinoshuvira kuti Mwari dei vachimbokutongai kamwe papo instant semanonduzi. Pasi pavhurika apa. Mumedzewe. How do you abuse your own child like that? Ndodzoka zvepanyaya mwana akapiswa pastofu. Akarohwa nemusika kusvika azopiswa pastofu. You guys are bitter. You guys, you need help. You guys, I hope one day you heal. Pavanhu vose vakarepa,
How many people raped this girl? Even Ray wachona, he was 10 years older or 20 years older. Wotosvika kumba, and I blame mama. Mukomana woti ane magroceries, mama ogashira. All right, mwana wotoga, kotonzi aendai mama wotorongedza. Vavari musoja chaichai. Kumasoja kuma musingadzidzi zvekuti kwai maina. All right, mwana abvisiwa, aindiswa kwamwene. Vamwene vosvika voti, wakanyepera mwana wangu. Hure at below 15. Hure. You guys, you need to heal. And you know what? One thing about vanamai, vese vanamai vakanditeerera nhasi. Vanodefenda vana. Imi vanamai vanodefenda vana. Munenge muripo here vana venyu vachibvisa vamwe vana mabhuruku. Mototi asi mwana wemwana wangu panototamba nevakomana. Imi. All right. Toziva sei kuti mimba yakabva mwana anga asiri mukomana. Ndo tongoti theory yenyu iri right. Your theory is perfect, it's correct. Anditka? It's okay. Makastada science, it's okay. Ko mwana wekutanga akabva anga ari nhumbu, toziva sei kuti anga asiri mukomana. Mwana, this child muroora ka, but ima musikona kuti mhosva. This child otumira mwana kuti kwaita accident ko inini ndakubuda ropa. Manyai, vana gogo voswera munhu oswera parodi. This child is below 15. No, girl. Ray needs to be arrested. Ray anofanirwa kuenda kujere ambonobatwa chibharo nevamwe varume kujere uko. This guy needs to be arrested. Ndapedza. You need counseling. Wataura kuti unokangamwa, une hasha. Hanzi makaita psychology vanotaura kuti the reason why you forget it's your brain trying to deal with kuadapt. Your brain is trying to deal with the zvakamboitika before. Handiti kuti wakarepiwa. Saka it's a way of adapting kuti aiwa small problems atidili nawo regati wakangama. So now you forget even kuti marina isapai. Sorry. I need you to get help. You need to talk to this lady. Nyange yakamira yakadai, ndakasangana nemukomana wangu kuBulawayo 2005. I was 18 years old. The same year he came to South Africa. We used to call each other every day. I was okay, and I still remember in 2006, he was arrested in Alexander Joburg, and he was deported. He came home with nothing. Indaingenda kushanda. I remember ndakampa mari kuti adzove kuSouth Africa. Paakatanga kushanda, aitumira. I then came to SA 2008. In January, ndakasvikira kune mwana watete. She was staying kuMayfair. Akandiwanira basa kurestaurant where she was working. I told my boyfriend kuti I'm in Joburg. He was happy and he came to take me. I went with him. He really loved me. The same year, I became pregnant and gave birth to a baby girl. She was 6 months premature baby. I stayed in hospital for long. He lost his job, Tete. That's when life began to become difficult. I never gave up. While our child was young, I started working per car wash and in restaurants, and he stayed for some years not working. I was paying rent, taking care of the family. Life was not easy. I also lost my job around 2016, and we were both not employed. We were surviving with hustling. We changed location. We went to stay to Soweto. His brothers were paying rent and buying food for us. In 2022, he became an assistant pastor, of which I wasn't happy about that position. I wanted him to find a job and start working because life was so difficult for us. By that time, he was an assistant pastor. He changed. He told me that he doesn't love me anymore. We're not going anywhere in his life. His friends have houses, and us were still in one position. He was having anger in the house. He started coming home late. He even told me that I embarrassed him. But I must not go, and I must not go to church. I went home to my family to visit so that I would tell them what is happening in my relationship. I came back 3 months later, thinking kuti munhu anenge achinja. Ndakasvika West pane machanges. Akudrive mota yeumwe single mom of 4. She was calling herself pastor. She was a South African. Ndikamubvunza kuti mota yani, and already it was trending that they're in love. I was so hurt because this guy was treating me so badly. He moved out and went to stay with the lady who gave her a car. That lady is working a nice job in my office, a road accident fund. He even gave my husband a job in that company. Going back to my story, murume wangu akangobvisa tsvake raikuno 3,000 rand because life was so difficult. I was believing God will make a way to Shandau. The lady has her own house, cars. My husband is staying there. They did a white wedding on the 1st of March. I saw pictures of the wedding on Facebook and profile. He said I must talk to him anymore. We can talk about child full stop.
I'm so hurt, auntie. I used to pray. I don't have that strength again. I'm even planning kumbofamba kuti ndiputse musha wacho chete. Ndiri kurwadziwa. Ndiri kushanda stay in. Mwana ari kuna daddy wacho ari kuita grade 10. Ndiri kuda chipfeko chemukadzi chepasi. Vatova nechechi yavo. Habi wangu nemusikana iye. It's been 15 years together. This girl 3 years chete kwakuchata tete. Ini kubvisura 3,000 rand. Musikana haana kuroorwa ndiye nefamily yake vakangomuchatisa nekuti vane mari. Veduweka zvimwe zvacho zvinorwadza because girl ari kutaura kuti for how many years achishandawo murume asingashandi, but now it looks like guy thinks kuti iwe ndiwe une munyama. Guys, ndakambozvitaura nesu handina kuzvitaura ndichiti vamwe ndo hatidi kushanda tete takangogara tichinamata. Next thing wobva wati kwa iwewo ndiwe uri kunza munyama. Heidi has been working. Handiti for all those years guy asingashandi. Next thing vawana single mother vavo aiwa zvavo zvabhadhara. This is a very painful story. Heidi, I pray ndoziva kuti ungada hako kuputsa musha kana kuvaindira kunganga kana kuita zvese zvaungada kuita. Handitika ndozviziva because you want revenge. You want to seek revenge. And this letter was written from pain. It's pain. I understand, Heidi. I understand you. I understand where you are coming from. Hapana chandisiri kuunderstand. Warwadziwa, Heidi. Kurwadza usvika pekupedzera. Hanzi kana muchida kuona chinhu chinoita kuti munhu aite muroyi, mutorere murume wake. She loved him as he was. Why, Mara? Maswera sei vatete. Ndanga ndichida kukomenta panyaya 3. One day vakadzi kuti vana mai vavo vari abusive. Pane nyaya mati mai vake vanodhimanda mari. Umwe achiti mai vake vanga vasingavadi. You are right kuti vanhu must heal. Otherwise, naivo vakakura in an abusive relationship. Ivo vakatorawo that same kind of life, thinking kuti it's normal. Ndakazviona pana maiguru mukadzi wamukoma vakazoshaya zvavo. Amai vavo vakafa in I think I was 4 years, around 1989, because mukoma vakaroora panext door. Saka takakura tese kuHarare. I noticed the character yavakakura vachiabusa namai nini vakazoroorwa nababa vavo. I noticed it mavari till vazoshaya. Vachikura taigara tichivaseka. Amai vedu vakatibatanidza tiri one family vakazoshayawo havo. Mukoma wedu akatichengeta most of the time mudhara vachiita mashenigans avo. Guys, ini ndakadzidza chinhu one kuti breakfast is the most important meal during the day. Saka it's better tiswere nenzara asi pakuseni tadya. Hatifaniri kusvika na10 tisati tamwa tea. Saka zvakakura zviri matiri. Then ivo manje amai nini vavo vaisiya mazai, majarini, chingwa, tea zvese zvirimo, asi vaisiya vakiya kitchen yavo voenda kutown vodzoka na2. Asi kumba kune vana vakuda chikafu vane nzara. Saka taizovaseka kuti vainge vaine show off. Vaiti ivo kana mai nini vaya vadzoka chikafu vaipiwa pati nguva dzekudya. Unoziva pane nguva dzekuti unogona kudya nekuti wanga une nzara, but wopiwa chikafu chacho asi hausisina basa nacho because watongojaira kuti tozozviona later. Vaizoti kuma2 or kuma3 vobika masoseji nemazai vobva vanogara panze vakudya vachida kuonekwa. Saka isu taivaseka kuti ava vakumwa tea nguva dzino zuva rava kupisa. Maiguru vangu vakatanga kuzozviita, saka takava a bit of conflict pamusana pekuti ini ndakadyara kumwa tea na10. Ivo vaidrega time kusvika kuma12. Vaitotaura shamwari dzavo kuti ini ndatodrega ndichidhileya tozomwa tea kuma12 asi chikafu chiripo. Ndipo pandakaona kuti abuse yavakaitwa yakumanifesta mavari vachifunga kuti kudzidziswa upenyu asi it's abuse. Mwana womusikana takazoita wekutraina futi kuti idya makuseni kana pasina chikafu chemasikati. Munhu haufaniri kudya masikati nekuti munenge muri kuchikoro. Kana uchiita something unofanira kudya ka small meal kana mafruits unotoswera uri right because haufaniri kudya zvekuti ugogutisa zviya zvekuti unotadza kuita zvaunenge uchida kuita zvekuti unopedzira wakukotsira. Saka akazodzidza hake iye zvino akuita zvinhu zviri right. But ndozvaitaura naPastor Chweshe pane imwe sermon yavakataura so. Vachiti varume mazuva ano vakuroora trunk. Ukasatarisa character yemunhu unoroora trunk. Iwe unonakidzwa nemukadzi waunoona woti enda nemagaro akanaka ane mazama akanaka saka ndinoda kumuroora.
asi hauna kutarisa character yake. Kuchirungu kune statement rekuti beauty is sending many women in marriages, but character is taking them back to their father's homes. Saka character ndo chinhu chakakosha. Vanhu vangataura kuti munhu akanaka, but character ndiyo inodetermina kuti munhu achagara marriage here kana kwete. Advice kune vanhu vakaurirwa nevarume. Pane nyaya yamataura yemukadzi aitaura kuti murume aihura. Iye akatomboenda mune imwe relationship yanga iri abusive zvakare, then akazoroorwa case 2 nemurume anohura. Mukadzi iye advise kuti ngasanyanya kutsvaka zvakawanda pakuti pane chinhu chinoitika. Pane African proverb inoti, if a poor man gets hold of some money, his penny starts itching. Saka ndo character ine murume yeye ari kuhura. Ndakaona character iyoyo kuvana vatete vangu vakafa. Takavafushira less than 5 months apart. I think it was in 2017, if I'm not mistaken. Vakakura vachitambudzika vari kumusha. Ndokuzopinda muHarare. Mumwe wacho anga ari mhombe kwandiri ne3 years. Saka ndiwo wandakanyatsokura naye. Ndokupinda muHarare, ndokuita makondakta emabhazi. Mari yakubatika vakaroora vakadzi vavo. Vana nevakadzi vatoriko. Vazukuru vangu vakatanga kuita magirlfriends. Zvinhu zvavakakura vasina. Zvinhu zvakakura zvisiri mavari. Kana kuti zvanga zviri mavari asi vanga vasina access. Vanga vasina zvikwanisiro zvacho zvekuti vahure. Vakarwara vakafa nechirwere. Vakomana ivavo ende vakanonga kuwana treatment. Havana kuenda kuhospital. Vaingoti normal sickness zvichapera. Vakarwara same sickness within 4 months apart. 2017 takavaviga. Zvinhu zvinoitika ndezvekuti munhu anokura zvisiri mari, then paanozozviwana anobva aita wild zvekuti anokangama kuziva kuti kunze kune zvirwere, kune chii. Munhu wekuti akakura asina kumbobvira aita magirlfriends, akamira kuti atange kusevenza, ava kubatawo mari, akuonekerawo, akuti aiwa ndakuita zvevakadzi. Munoziva ini ndiri murume, kune varume vari gifted pakuhura, zvekuti anohurira mukadzi, zvekuti anomurambira kuti mukunyepa kuti murume wangu anohura. Asi murume iri reza pakupinda-pinda. Kozoita type idzodzo dzekuti dzinotanga kupinda vave nezvikwanisira. Ndo type dziri dangerous dzekuti dzotanga kuabhusa vakadzi. Pane umwe murume watinogara naye kuno, wataenda naye kuchechi, aipinda-pinda zvekuti motoshaya muudza sei mukadzi wacho, nekuti mukadzi anozoti mukunyepa because zvese anoita. Mari inodiwa anomupa, grocery vana anotarisa, everything anoita. But paanozoenda uko anomeka sure kuti agadzirisa kumukadzi wake asara akaguta zvese. Finance, emotional, spiritual, everything anogadzirisa. Then woenda kumagirlfriend. Saka mukaudza mukadzi wacho kuti murume uri kuhura here pasina evidence, ndimi munotandaniswa muchinzi munopenga. Pane vanhu vane chipo chekupinda-pinda, but kozoitawo vamwe vanhu vanongoitawo because vangowana kamukana. Saka anofanira kunzwisisa kuti ndo zviripo type dzevarume dzakasiyana-siyana. Aiwa, tinotenda mukoma matidzidzisa. You've educated us. Mataura chirungu chandihlisa. Kwai murume usina mari ukangowana mari otanga kuvaviwa. I'm a 16-year-old ndogara muGabs, Botswana. Kumba kwedu kuDurban. Muno muBotswana ndogara nasisi vamai vangu. Nyangu yakatanga ndine 5 years ndichigara nambuya vangu. Vanga vakurwara saka vaida munhu anovabatsira. Mbuya vangu vairoya vachibata mushonga. Sometimes vaindimutsa usiku tomboona TV inda pasi pemumengo. This other day kuma 12 usiku ndakafeel uncomfortable ndikabva ndamuka. Ndikaona mbuya vangu vakagara pasaidi pangu. Umwe munhu pasaidi pavo anga asinganzwisisi kuti munhu here, anga akapfeka zveblack. Vakabata zvinhu zvekubhabhatidza vachindizora zvinhu zviya, vachiudza chinhu chiya kuti kana wafa chindichengetedza, kuti kana vafa chindichengetedza. I thought I was dreaming, ndichiona ndiri patebhuru yakareba pane chikafu nenyama pachidyiwa. Ambuya vangu vakazofa ndine 11 years. It didn't hurt me at all. Actually ndakatoseka pandakaudzwa kuti ambuya vafa, kuita kunge I'm being possessed. The thing is, ambuya vangu ndairamba ndichivaona vakamira. This other day ndakapepuka pakati peusiku, ndaifamba ndikaenda kuguva rambuya vangu. Ndakapepuka ndiri ikoko. That day I cried. Ndichizvibvunza kuti chii chakuitika kwandiri. Ndaenda kuchikoro and I met some friends vaive 2 vasikana. So after school I felt weird. Kunge ndine zvinhu zvandakatakudzwa, like kune munhu akufamba kumashure kwangu. Usiku ndakaona vasikana 2 vaya vakagara patebhuru vachidya kunge vakudya ruoko rwemunhu nemwoyo wemunhu. Ende neni ndaidya
ndaitadza kuzvibata kusadya. Tanga tatowanda tave group tichiita zveusiku. Chikoro chedu chinenge chaitova chemasatanist. Waigona kungoona munhu adona. Mumwe wemashamwari vangu aitova n'anga, akatipa zvinhu zvekuisa maoko achiti ndezveprotection. Vanhu vakanga vakuwedzera, even one of my brothers anga akuitawo izvezve. Ndichimuona pakati peusiku, tanga takutoroya, even zvekubhuruka taizviita. Isu kumba kwedu taienda kuchechi yeJohn Masowe. Last year January, vabereki vakaenda kuZimbabwe kugathering yekuchechi for a month. Pakaitika zvinhu zvakawanda tete. Ini nehanzvadzi yangu tanga takuwirirana mune zvakanga zvakaipa. Takanga tisisachagari pamba. By that time ndanga ndine 14 years. Tichimwa doro, tichienda kumapati. Ndakatanga kuti nguva dzemanheru kukaita dima ndaibuda ropa mumhino nemaziso. Then I started crying. Rimwe zuva ndakatora picture yababa vangu. Like pane chinhu chakandituma nedhayari rangu. Ndikabva ndavhura pakati paro. Ndikaisa picture rababa vangu. Ropa rikatanga kubuda mumhino dzangu. Ndikadira ropa riya papicture. Ndikaidambura, ndikaipisa zvese nedhayari. Voice remunhu uya rikati, this is a sacrifice. Vanhu vaiva ndinoona mausiku takagara patable. Vakabva vatanga kutaura kuti isu tiri vanhu vekumusha kwambuya vako. Iko zvino takuda sacrifice yekuuraya. Atidi iwe, toda baba vako. As a child, handina kuzvisa musoro. Vabereki vangu vakadzoka pamba, vakatanga kupopota, panga paine tension. Pakava vaprofita nevaparidzi. Ndikabva ndasimudzwa kuchechi. Akatanga kutaura zvese zvaiitika kuti mbuya vangu vaiziva kuti ndichazovapo. Zvinhu zvose zvavaishandisa mausiku vaida kuzopaini. Ndiye munhu anofamba kumashure kwangu. Vakataura zvakawanda. Ndikabvuma kuti ndozviziva. Vakataura kuti I sacrifice baba vangu. Akabva ataura kuti I should get married nekuti ndopedzera ndauraya vanhu vekumba kwedu vese. Ndokwazviri kuenda. Hazvigumiri pakuuraya baba vangu chete. Chero neni ndichasvika pakufa. Muprofita akati ramangwana rifanira kuedza ndichiri kuDurban. Ndikati I have to go to school. Zvikanzi zvibetseri nekuti ini neshamwari dzangu tinoshandiswa usiku. Rimwe zuva tiri panze namai vangu namai nini ndichitaura tichiseka. Mai nini vaishandiswa nedzinza rekumusha kwavo. Saka zvinhu zvakabva zvasangana. Handina kunzwisisa zvaiitika. Pakaitika munhu akagara mai nini vangu akandigarawo. Zvikatanga kutaura kuti tikuda kuvavhundutsira. Ndakabva ndapinda mubedroom mangu. Ndikatora fleece yangu neblack sheet rewhite ndikazvifuga. Ndakabva ndaenda musitting room manga mune munhu wese. Amai vakatanga kuskrima. Munhu wese akachema. Vakavhunduka. Pakashedzwa hanzvadzi dzangu. Vakandibata. Ndikatanga kuskrima ndichibuda dhimoni. Pakauya vaparidzi. Vakatanga kunamata for 3 hours. Dhimoni riya rikataura kuti ndakudzokera kwandabva. Asi muzive kuti nhasi haridoki ndisina kudzoka. Mwana uyu, mwana wekwedu. Vanhu vakati vachadzoka vachibata munamato wa6. Vakauya vanhu vechechi nevaparidzi. Vakatanga kunamata. Dhimoni riya raiskrima and I started burning. Takatanga na 6 p.m. Dhimoni rakazoinda kuma 4 a.m. makuseni. That's when vanhu vekuchechi vakadzokera. Vanhu vakaburitsa mari kuvabereki vangu kuti tiende kumaprofita ari experience. Tikaenda. Tisati tabuda muDurban tichiri mutown. Mota yakabva yadzima. Muprofita akamboti zvinhu zviya zvakuda kundiuraya. Ende nhasi mota iyoyo yakafa. Baba vangu akafonera mukomana wangu kuti auye neimwe mota. Tikapinda mune imwe mota tikabva taenda kumba kwatete vangu. Vaprofita vaparidzi nevanhu vekuchechi vakauya and prayed. The thing started talking zvinhu zveusiku kuti mbuya vangu ndivo vakundishandisa nevamwe vanhu vekuchikoro vandakazonobatana navo. Chakataura zvakawanda. Mai nini vangu vakasvikirwa nedhimoni. Vakaiswa muground nehanzvadzi yangu tiri 3. Vakatangana 9 p.m. kusvika na 3 makuseni vachingonamata. Point yekuti zvinhu zvipere I should get married ndozvakutaurwa nemaprofita. Baba vangu havazvikwanisi zvekuti vandiroodze cause vanoziva zvandaishuvira kubva ndichiri kuchikoro. Baba namai vangu vakanditora vakaenda neni kuBotswana nekuti tanga tanzi tisadzokere kuDurban nemaprofita. Hanzvadzi yangu ikasara. Kuno futi they started praying for me. Kwese kwandinoenda it's like I have a mark yekuti munhu akaromba neanoroya anotondiziva. Indaimwa ropa nevanhu usiku zvekuti I became a mastermind. Mbuya vangu vanenge vaiva queen. Then zvikabva zvauya kwandiri. Then I became a queen. Kuno they said ndine chinhu chiri mudumbu mangu. Shamwari dzangu dzakandipa chinhu chekudya. Saka chinhu chiya chinorarama mandiri, chinofema, chinorwadza mudumbu mangu. It's worse when I am on my periods.
kutanga kumakumbo angu kuzasi akafa hana ropa. Vanhu vanomasaja tried and said handina ropa. Vamwe said tsinga dzekumakumbo dzakabloka. September takaenda as a family kumusangano. Tikanamatirwa. Vanhu vemweya vakati ini zvakawanda zvinondinetsa. Mhepo yacho yakakura. Bracelet iya ndakapiwa neshamwari dzangu kuchikoro yandaishandisa at night. Chinhu chuya chaishanda nambuya vangu. Vamwe vaindishandisa usiku. Chinhu chiri mudumbu mangu changa chine nyoka inorarama yandinoziva kuti inogarepi. Imwe ikarohwa inonzwa pain. Same time pane chinhu chandakadyiswa kuchikoro chinondidya ropa. I was given a throne yekuzoda vamwe vasikana kuti varoye. Mukati mechechi vanoroya ndinotovaziva. Ndaiziva munhu wese ndaiziva anoridza bhera rekuti tipinde mudare tidiscusse nyaya dzedu. Ndaiziva part yaiplaya each and everyone. The worst part, zvakatanga kutevera sister yangu andaigara nayo kuBotswana, mwana wesister yamamu wangu. Zvaindirwadza izvozvo. Couldn't express myself to anyone. Ndaienda kutoilet ndotanga kuchema, ndaiona zvinhu. Zvinondirwadza futi umwe wevakadzi wababa vangu anondishandisa, ndaisazvifarira. Ndakaenda kudare remaprofita rimwe zuva vanhu vaindishandisa vakadevedzera vakanzi vasiyane neni and they stop. Vanhu vaya vandaizodza vakatanga kunamatirwa vachitsva neniwo ndaitsva. Mabrothers angu zvanga zvakuvashandisa. Zvese zvinhu izvi zvakapiswa. Tikaenda kune rimwe gomo. Mukatikati panga pane chibhokisi chinenge chemabees. Ndipo panga pane chinhu chiya chaishandiswa nambuya vangu chakamira ipapo. I screamed. Apa ndini ndega ndaichiona. Vamwe vose vanga vasingachioni. Chaindirwadza ndechekuti ndikaona chinhu vanhu vaifunga kuti I'm making it up. Ndakavaudza kuti ndipo pachakamira. Pakatorwa taya nepetrol nemechisa pakadirwa zvinhu zviya zvikapiswa. It became like a big bomb. Ndakatsva zvekunzwa heat. I cried and the worst part is zvese zvinoitika. They keep on saying I have to get married. It's not chinhu chandaida upenyu at this stage. But I accept kuti ndinzi ndawana anondiroora munhu. Hapasina. Because handifaniri kuroorwa nemunhu asiri wechechi yedu. Of which ini handisi kuda kuroorwa nemurume wemunhu. Ndaidawo mukomana ndotangawo life yangu nemunhu wangu. But it can't happen because hapana anoda kuroora munhu aishandiswa usiku. Madhara ndiwo anotondida. Vakomana vanondida vanongoda kundishandisa because they know I'm desperate for marriage. Hanzi ndofanirwa kunamata ini kuteerera vabereki and zvinhu zviya zvakapera. Rimwe zuva kwakanaya ndikarasika ndikaposa ndafa. Kwainaya matombo. Like rimwe zuva ndakamuka ndiri kunzvimbo yandisingazivi. Vanhu vakatanga kunditsvaka. Maprofita akati ndava bhoo asi zvanga zvangosuduruka. Saka kuti zvipere ndofanira kuroorwa. And I'm a kid. I'm just 16. Ndadzokera kumba ndainzwa kuti I was fine. But zvakatanga again on my birthday. Ndaiona vanhu vachironga kuti ndomushandisa sei. Ndaiona imwe tambo yaindipfeka ini. Rimwe zuva ndakatanga kurota nyoka. Takamira nehanzvadzi yangu kunzvimbo ine nature. Ndikaona nyoka mumuti tikatiza. Hanzvadzi yangu ikabva yamira. Nyoka ikadarika. Akabva andiudza kuti ndimire nekuti yaisatevera isu. Ndakabva ndaona kuti nyoka iyi iri kutevera ini. Ikabva yakura. Ikandisunga. Yakuda kundimedza. Maiguru vangu vakabva vandimutsa. Manheru acho ndakarota the same thing. Zuva racho handina kumuka. Ndakabhendesa musoro wangu pamubhedha. Maiguru vakandimutsa. Handina kumuka. Vakatanga kundidira mavhiniga nemhiripiri. Handina kumuka. Vakasanganisa zvinhu vakandidira mumhino ndikabva ndamuka. Asi ndaitadza kumuva. Vakandipfekedza hembe dzekuchechi. Bamukuru vakadaidza vanhu vekuchechi. Vakauya after 2 hours. Ndakawaridzirwa pasi. Then dhimoni rikandigara. Ndikasumuka. Bamukuru vakanditi wava right. Ndikati mai vangu vakabva mubedroom mehanzvadzi yangu. Vakandibvunza. Ndikaramba. Ndakanyarara. Ndikaenda kukitchen ndikabata banga. Ndichida kuzvicheka. Sisi vangu vakandibata. Vakatora banga. Tikatanga kurwa. Ndichida kubuda panze. Vabva vandisunga makumbo. Vaprofita vakandinamatira. Vakati zviripo ndezvekuti musikana ngaroorwe. Vakati ndinonamatirwa 3 days kwasekuru vangu muparidzi. Mumwe muprofita akandinamatira. Akataura zvetambo zvese zvandairota. Akati hembe dzangu dzisiri kuchechi dzipiswe kudhembe ndo dzine zviri kundishamisa. Chinhu chiri mudumbu mangu chirimo. Madhoktors ekuchechi kwedu akatadza kundibatsira.
ende chakavhara chibereko kuti nditadze kubata mwana. Chakafanana nemwana chinobata makumbo angu so chichifuta kuita kunge munhu ari 3 months pregnant. Kuzvidzora zvinorwadza vatete. Ndiri kuperiod ndinonzwa kubayo. This other day mudumbu mangu makasunga ndichitadza kuenda kutoilet. Rimwe zuva kutoilet ndakashinga ndikaburitsa tsvina inoropa. Chinhu chinorwadza kurara neside. Saka ndakaenda kuna vamwe dokta, kuna vamwe mbuya vekuchechi kwedu, vakandipa sipo yavo yavanogadzira. Hanzi ndozora ndobva ndasunga nedhuku pachiuno. Chinondimwa ropa mudumbu mangu. Saka ndofanira kugara ndakasunga dumbu rangu kuti chife. Saka ndakabvunza kuti kana chafa chabuda sei, because vekuchechi vakati havakwanisi kuchiburisa, zvinoitwa nevamwe machechi. Manje baba vangu havadi kuenda kune mamwe machechi, vanobhilivha Mwari wavo. It's now part of my life. Handikwanisi kumwa tea, ndinotsva mudumbu nezvinhu zvinopisa chete. Ndinodya zvinotonhora chete. Ndo mararamiro angu. Pamwe handidyi, mamwe mazuva ndinodya maplates 3. Kudya zvisiri normal. Life yangu iri complicated. Kuroorwa kuri kundiramba. I know why. I try my best each day and every day kuchechi. Vakandibatsira asi havana kunyanya kundibatsira. Handichazivi. Hey, guys, this is very confusing. Ende panyaya yose muri kuona kuti kunzi muprofita ari kuti kudii? Muprofita aroramba achiti for us to solve your problem, get married. But mwana ataura kuti kubva kwekutanga ndine 11 gogo vakagara neni, vakandizora, vakava nechinhu chine maziso eredhi, vakadai. This is witchcraft and satanism at its highest level. And apa panoda vanhu vane mweya weMwari kuti vanamatire mwana. Because zvese izvika izvi, masolution ose zvandawapa zvandaverenga apa, kungotenderera panzvimbo wani chingoita round and round and round. The best thing that can help this child is getting munhu ane mweya waMwari anamatire mwana uyu. Zvinhu zvakamugara zvibve, because kwai dhimoni rakanzi ndakumbobuda asi ndodzoka. Kangona paita dhimoni rekuti rine nharo kuti handichambobuda zvangu bva ndokudzoka, muri kutamba. Munoziva here kuti kana tinamatira munhu anenge ari possessed like this, panoda kunzi panzi, guys, we're going to pray for this child. Handiti toita 7 days kana kuti whatever time yamunotora muchizvinzvera, muchizvinamatira imimi, create a relationship naMwari so that mweya waMwari ugare mamuri. Vanhu votsanya, vanhu vorega kutadza, vanhu vopupura, vokumbira Jehovha kuti ivo vange vane relationship yakanaka naMwari. Kana mweya waMwari wakwanisa kugara mamuri, munonamata. Zveshuwa mukanonamatira madhimoni mukati leave thee Satan, anobuda Satan. Because zvese zviri kuitika izvi ndiri kuona nxavanxoza nekutenderera entanglements and entanglements of spiritualism and what. As long as pane munhu asina mweya waMwari, hapana kwari kuenda dhimonini. She really needs help. Oh, zvakaoma. Alright, imimi vedare munongosiya nyaya yatakunzira ive dare kuti mutipe maanswer. How can we help this child? Right. Guys, sokutendeni kuna chirunga kwamaita. Ndadzoka zvakare, I'm still going to remind you kuti we need you on Sunday. We need you on Sunday. I need you guys to watch this episode because we want to introduce kuti vanhu vange vachiuya vachizotaura nyaya dzavo. Kana nyaya ichiverengwa iri anonymous so, zviri right. Handiti, nekuti vanhu vanotya kuuya pakamera and kuzoexpose vanhu nechichi. But imagine the impact that story has. Kana iwe muridzi wenyaya uchiuya kuzotaura. Ende munoziva chinhu wani kuti munhu wese ane story. Remember, your experience inoteachawo somebody who could be going through the same. Handiti, ndoziva kuti pane vamwe vanhu vakauyawo kuSouth Africa vatsvaka mabasa, vakambogara murengi vakazodii, asi Mwari akavagwira. Guys, regai kugara kumba. I want God to disturb you today. God must disturb you so that you can be able to come up with your story. Wouya wozopawo umwe munhu encouragement. Your story is there to encourage someone. Ende munoziva here kuti kazhinji kacho people will end up resorting kubata mishonga kukutsvaka mama-answer. Asi iwewe, you went through that so that you teach vari kuuya kumashure kwako. Hanzi indlela ibuzwa kwapamberi. Your experience inopa vamwe vanhu encouragement to go on with life. Saka never look down upon your story. If you went through whatever you went through, please come. Let's talk about it, especially if you are in Joburg. Handiti, tinokutendai nekuna chirunga kwamaita, musakangama kuti kune Mother's Day, a day that you are going to be celebrating motherhood, a day that inge encourage ana sana mai kuti it's okay to take good care of yourself again. It's okay to press the pause button because sana mai you also go through a lot. And kukudza vana, being responsible for a family,
It's very difficult. Tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka, tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.